Hello guys, hello guys. Anyway, President vari pa live vari kutaura nyaya yekuti musalute vanhu vari busy kuluta zvakaoma zvo. President vari kutaura vanhu vari kutoluta urushiya kuti zviri kutofamba sei. Saka usarira kuenda ujere. Hapana kana chisvinu chataugwa napresident chandawo. Hapana kana chisvinu zvacho chataugwa hapana. Vangu vachirwadziwa wena nhasi varwadziwa president. Vangu vadanochema. Hapana zvambotaura zvine musoro Ramaphosa guys. Hapana but chati kunetsa nchekuti paanga ari live iye vanhu vanga vari live futi kuluta kuDurban huko. Saka kuti zviri kufamba sei? Ungaida kuchema chaiko. Saka vanhu valuta vaya mumeka shoti mune marisiti because muchapindikwa mudzimba vachibvunza marisiti. Kune 300 something vabatwa kuJoburg ne 160 something vabatwa kuDurban huko. But nezvataona vanhu vakawandisa kava nyaya yamurama muchondibvunza maili saka ndanzwa nekupai feedback. Kana musina kuiona muchasangana nayo. Ndingadambuka muromo ndichingotaura shuwa nezvenyaya 1. Right guys, time to vamwe pachipamwe pachomwe ndafara chaizvo ndidza president vashara kuti madhegwana apudzi Dumela Saribonani ndikati president yamunototi totevererawo padiaries ndavara tositi chomoyo president muripo padiaries nayi inga zvinonakidza izvi mavanzwa president Ramaphosa pavotanga vati Saribonani Dumela madhegwana apudzi vakataura Africans vakataura Chichangani andika vakati kitlilemo kapilo yebutluku andimo ndinati yezvo president yamune super diaries aba mnititerera enyu anzinyizile la ngenhliziyo yebuthlungu kitlile fa kapilo yebutluku ndikati vakwachida kutochema president kwanza kwa Malema naye aripisa sandamuona Malema tichazongo vangu vari live kuDurban vanachiluta yari live pa TV vari live kuDurban and I just pray kuti zvisapfachukira kune dzimwe nzvimbo sekumanzvimbo dzatiri dzine peace guys ngavarege kupfachukira vachiuya kunoku ngavagare ikoko kwavari kuita zvinhu zvavo kwete kupfachukira zvichiuya kunoku zvakaoma. Pane vamwe vambokepichiwa vachitora TV vatora TV mugemu ka vangu vatora TV mugemu vane chimuta chavo chidiki so apa vatambura sei kuti TV kuti ipinde nepakati TV iri kuramba kuti vaende kusure bhutu vanga vagara valuta zviri kudhara madrink nechichi zvazara mubhutu kuti vatambura neTV yavo apa vakango kamera mina angodai kwavari vatambura neTV kuti vangu vachairasha kunge vachairasha TV yavo vanga vatora mugemu mu hands should step down but what can he do mukoma mo boys what wrong did he do up? We can't tell him to step down. I just say up. When a woman knows the boys, he can't step down. What wrong did he do? And this is not an act. It's just three politics. You can't quite free Zuma. No, it's Kwakuda Kungoba. Mbava zaga zida Kungoba. Zakuda kushiba manji. Hapana jambo ita Zuma zotanga step down. And he cannot order masoja kuti fura Ivan. Hakwanza kuudza masoja kuti because masoja they are trained kubata futi achidhura vanhu kwete kucontrola order
nekucontrola violence havana kudzidziswa izvozvo havazvizivi saka masoja anenge achingotendera asi unless vanzi vhurai fire ndo zvavakatrenerwa izvozvo havana kutrenerwa kuti vacontrole order mumarokesheni havazvizivi masoja havazvizivi vanhu vemuno gaizika vanonyatsongoda black boot black boot rinenge risina futi black boot repa area harina futi rinongoya nebutton stick chete munoita straight guys ndibva nefunga muziva hondo yaya 2007 2008 yeshuga yaya nehufu yaya tanovatira kunana tm kuiya button stick chete maita straight forward black boot rapinda kuti fene red bareta vachibuda nepa 6 mendi payapo munhu havana futa vane vakabata button stick chete munorohwa magaro aya mukatsvukira munorohwa magaro mukatsvukira guys black boot repasi mababa hari control nefuti red bareta repasi mababa hari ndosa kumasoja vanga vasingatori vanhu havatori mahendisam kakumasoja kusoja havatori hendisam masoja vanotora vanhu vakashata kuti achitobuda nepakona apo akapfeka red bareta rake so kana kuti black boot uchingoona fesi kudoi unotaka kumanya usina kunzibuya pano unotaka kumanya wega kuti mboza unotaka kumanya wega kuti chichabuda pakona apo icho kuzimbabwe vatori masoja ari handsome hakuna masoja ari handsome kuzimbabwe vanokutora munhu wekuti akangokuti ziso kudai uchero wanga uchida kuvhura golding kudai unodai kuti maiti hanzvadzi ya ndo red bareta neblack boot repasimu aiwa ramapasa haana hake ningikiri but ingoti akaacta slow akaningirira akazviziva mathreats akabuda akazviona ndopakadai atanga kugadzisa ipapa kuti aite peace but akaiginowa mathreats akatenderera ayaya nemameseji akatenderera ayaya akamaiginowa kusvika zvisvikapo manje pazvava pakuti vachikontrola chako vanhu vanoya chinonetsa manje vanhu vemuno vanhu vemuno vanenge vachitoburitsa dziri futi ende kana vodhura hasi maraba bullets ka vanenge vachitodhura live vanenge vane malive bullets ndo panonetsa manje animona ndo panonetsa manje ipapo animona apasi pekuti muno mucommunity kana itobuda vakuita wallfire vanenge vachitobuda nefuti dzinenge dzine live dzakabigwa mapurisa nemasoja ewaya animona ndodza vanenge vachiburitsa havaburitsi maraba bullets kana kuti saka panenge panofiwa paya hapaiti mazimba chideva indinozoti apapa ndipo vakadeva vabhustawo nyika yezimbabwe vataura napurezidendi wedu ka vokumbira kuti timboti pai timu renyu remared bareta iri rimboya kuno nemablack boot vanongouya muno muchete tinovatemba vaya guys tinovatemba vaya vakasvika panzvimbo chete guys kungosvika panzvimbo zvozokuti kwai kudii guys purezidendi apa ngavanegotiate napurezidendi wekumusha kwedu kuti vapinde muno timu ripinde timu rikapinda tinonerera guys tinonerera but guys anyway amen regai timboona kuti zvozvo zvinofamba sei regai timboona aiwa stefadha vatadza basa kelvin zveshuwe papo right nachiti tisvike pa1000 ngatichingosvitsai tichingosvika pa1000 tibve tafonera magest edu abva achiuya magest edu abva auya red bareta fesi yoga yangotitika kudai utiti masara sei anzanzi masara sei mukoma unouchira unoda kubvunzwa atambaimi otambaimi right but vavhiringa zvinhu zvakawanda guys because munana clicks maongo achipaza mamusina here mamushonga iya mavaccine aya chichichi ushati muclicks wangu achipaza vanga achida kutora uchi hai zvacho zvangooma right guys ngatitegei vamwe ngategei vamwe right chigai tione vasikana nenyaya yava vauye tione kuti zviri kufamba sei Kithi Nkwame tine live yake right guest wedu if you are watching can you please call in guest wedu can you please call in if you are watching hello hi
you're speaking to Kay. Two? Kay Stones, the one that has to Oh, Kay Stones. Okay, how are you? I'm getting yourself and you? I'm good. Yeah, I'm having a bit of a problem now. Our stuff didn't get delivered today because of the looting in Joburg that happened today. Okay. So I'm hoping that by tomorrow it should be delivered. If not, I'll also let you know. No problem. As soon as the stuff comes, just let me know, then I'll come. I'm so sorry for the inconvenience. No, it's okay. It's okay. As long as you give me a feedback, it's fine. Thank you so much, Millie. Okay, bye. Thank you, bye. Ayo, phone iri oni. Guys. Alright, so going to try kumfonera guest wacho. Hello? Yeah, can you please call me per WhatsApp? Okay, alright. Sharp. Murungu piko imi asi murungu musasi kwari kufona. Musasi kwari kufona kwati mazana masasi kakutara chirungu eremi. Musasi kwari kufona asi murungu mutswana. Mutswana cheche piu ari kutofona. Right, segaitimmirire guest wedu afone. Shumba Masvanda kuri sei. Ndawapa number 1 kwa kufona papa. Hello? Hello, magani ke Sismeli. Mushe kanjani? Isu tiri kungodaro isu. But aisiri yo number ndakupa igai. Oh, okay. I think in detail hello WhatsApp kwachona. Eyo number ndanyora. Tasa mu comment section pa group penya pa number iripo ndaisa ku number. I'm sorry baba. Iri kuramba kuti kutangei. Inoramba sei kuti ndichani? Handizeyo ma settings e WhatsApp yenyu. Aiwa WhatsApp yangu strategy and 7 ndikufonere back azviiti ma settings ephone yako. Right. Hello? Hello, Sismeli, kumaita basa. Yes, tinogamuchira pachirongwa zviri sei? Tiri nani magadi yenyu? Tiripo. Chiko ndayasara inyaya yeko yakushisai panapa. Inyaya yekuteki. Chii chakaitika? Isusu takatenga magudzi edu munana August last year kuti. September magudzi edu atumirwa kudaro magudzi akatumirwa via Zimbabwe nekago yedu atutumirwa naAgency
agenda edu ku-SA. Saka upon kuuya ku-SA magudzu acho. Takatere. Hello, yes Zanele. Yes Zanele. Zanele. Yes, Ismail. Uri sei? Mushe. Zviri sei koko? Mushe. Murisei Ismail. Ndiri right shamwari ndine vanhu vauya panapa pari kutaura nyaya yako panapa. Saka ndatiunzwe panapa nyaya yako vachitaura. Vanhu vari kuchema nenyaya. So I told them kuti no, nyaya yakambotaura akamboda sekuti andiudza nyaya iyi, but mimi version yamukutaura nayo handinzwisisi, ndangoti uteerere vachinzwa vachitaura kuti kana pane pavari kunyepawo kana pavari kudiwa uzotaura kuti aiwa kamusandinyeperi handitiona. Right. Taurai tinzwe vasikana. Akabatwa pabhodha re-SA. Magudzi abatwa pabhodha re-SA. Ejendi wedu akaedza nepaanogona napo kuti magudzi yayo aitwe release timapiwe. Saka it takes time a lot. Kubva muna September tongoti kusvika muna November ikoko. Saka muridzi wecargo yatakashandisa akabva volunteer kuti kuuye someone anozorepresenta magudzi edu so that amirire nyaya yachona magudzi ariliswe. Zvadaro pane munhu wani ane magudzi papo Sistanele vakavolunteer kuti vauye vazogadzirisa nyaya yemagudzi edu pabhodha. Vakaitawo saizvozvo vakauya and everyone was happy kuti tawana munhu atoriwo nemagudzi papo auya azotibatsira. Vauya kudaro Sistanele muridzi wecargo aibhadhara zvese, aivabhadharira ivo, aibhadhara futi kunoku kuti mari dziri kudiwa kubhodha zvese zviri kudiwa naagent zvese zvifambiswe mune zvakanaka twane magudzi edu. Saka hatiziviwo kuti muridzi wecargo naSizanele havana pakazoitawo hazvinazofamba mushe then vanhu ava ndobva vadhambana. Asi isu zvinokuti takanga takutya kuti takuthreatenwa nevanhu because magudzi akawandisa. Takuthreatenwa nevanhu hatisisiri safe kuno. Vamwe isusu tatatombopabhulishwa pamasocial media. Ndobva Sistanele vati we can go ahead kuti titore magudzi edu hatichamasire panzira nokuti muridzi wecargo atidhamba. Sei mari pamwe chete tiitesei titore magudzi edu. We agreed kuisa mari pamwe chete ivo vachititungamirira nemumwe wavo anonzi Rosala Moloi. Vadaro pakanzi pari kudiwa 188,000 nenew agenda anonzi Hillary. Saka panzi pari kudiwa 188,000 rands. Takaorganiza mari tikabvisa mari according to ma-kgs emunhu nemunhu ane zvinhu zvake ipapo. Saka tabvisa mari dzedu Sistanele naRosala vakabva vasimuka vakaenda kubhodha. Vaenda kubhodha ativo kana vasvika mapayments ese avachaita, everything chavachaita chichava transparent and chichava clear, vachatitumira pagroup. But zvese izvozvo hatina hedu kuzozviona. Anyway, takaudzwa kuti zvinhu zviri kuitwa behind through back doors. Tikati zvinhu zvemukoto tinozviziva, hapanawo proof yatingambowana. Zvadaro Sisimeli magudzu tongoti mamuri muna April, if it's not end of March, April ikoko. Until now, nemari dzedu dzatakabvisa 188,000 hatina chatatita. Izvozvo sekunzwa kwedu Sistanele naRosala vanosviti vari kubhodha, vari kumhanya nenyaya dzodzi kuti vatsvage kuti magudzi vomaburitsa sei. But isusu she decided not to update pagroup, and pagroup acho nangada kusimudza musoro. Munongoziva nyaya yemari, vamwe dzimba dzakatoparara, vamwe vakutotya upenyu hwavo. Fanika inda kutotya upenyu hwangu, vamwe vakutotyira vana vavo. Mathreats awandisa and time yarebesa tisina magudzi achona. Magudzi achona timawane not for profit but for the sake of clear our names.
Sizanele vanotozviziva kutoti hapasina kana profit mari dzabuda dzawandisa. But ukada kusimudza musoro pagroup uri kutobviswa mugroup unothreatenwa unotukirirwa hauchatozi shamwari yavo akutovengwa because uri kusimudza musoro uri kutaurisa nenyaya yekuti uri kutaurisa nekuti uri kutsamwa kuti mari dzako hauvafungiriwo kuti naivowo havasi kutogara pamba vari busy up and down kuitira kuti magudzi aya abude. Vamwe vakatonzwa unzi magudzi akatobuda nhingi nanhingi hatichatomupi magudzi eni tichatomukaurisa yusi. Saka isu hatichatoziva kuti ichokwadi here vari kutiitira zvakanaka here kuti torera magudzi kana kuti chii zvapapi. Ende isusu chatakutongofunga kutoti akatovharwa nemunhu wedu murandakadzi wedu mwana wedu wekumusha chai. Ende kezvizvo hatisina kana business hapachina kana achatenga kwatiri kana achadaunzwa nezvedu nekuda kwenyaya iyoyo. Saka tongoda kuti Sizanele zvavauyawo paclear picture so zvamavaisa vatiudze chokwadi chaito kuti ndechipi. Isusuwo tanetawo kana zvakadaro tisinawo magudzi naivowo business avo ngarifewo because isu hapanawo business ratichaita. Alright, zvamauya panapa zvanaka mese but Zanele wacho is there, imimi muripo mese handitika sekuya kwamaita so that we try and resolve this matter amicably. Ivo havo kana vasingakwanise kuburitsa magudzi ngavatichiti pamari dzedu because mari idzodzo takatodzitora futi kumakastoma. Saka takuita kunge tamuramba chingobira makastoma masted achingosvibiswa. Ivo they don't consider kuti tatokanganisika tisina magariro akanaka tautofamba tichitotya kutonzi munhu uye akangotiziva kana takangotiona yatova nyaya munhu abuda zvinhu zvake. Pane vanhu vakabhadhara mari shinu dzokutoti tinototya fanika vemugrupu mangu inini. Pane makastoma matatu ane magudzi e20,000 rands. Unovadzosera sei? Unoiwanepi pasina kana business rauri kuita? Okay, no, takunzwai regai tinzwe kuna Zanele kuti Zanele ari kuti chine nyaya yenyu yamuri kutaura. Right, Zanele uri sei? Yes, Smeli Morise. Ndiri right, nyaya ndiyo uri kuinzwa nyaya yako side rako rakamira sei? Kutoinzwa Smeli. First of all, vari kutaura nema vachitaura tanzi zvakatukirwa muna September, zvakatukirwa muna October, November, zvikabatwa musi wa1 December. Zvabatwa musi wa1 December, it was somebody who was doing the clearing and stuff like that. And ina handina kuvolunteer Smeli kune muridzi wekago kuti nditume inini. That's wrong. Handina kumbobvira ndavolunteer Smeli. Muridzi wekago muna February akandi approach akati mastori andiri kudzwa nemunhu ari kufambira nyaya idzi awanda. Since iwewe uri kuside rekusouth, is it possible ndikutume uite sei uve paground unoshanda nemukomana muridzi wekago? Ndikati no, I don't have any problem because ndinoti nemagudzi wangu ari ipapo. Zvikanzi nemuridzi wekago I will sponsor everything for you. Ndikati no, it's okay, I don't have any problem as long uri kusponsor trip nekugara accommodation every cost inenge ichidiwa, I don't have any problem. Akanditengera ticket. Ndofunga it only took 2 to 3 days. That was muna February, unana 18 February if I'm not mistaken. Ndauya kunoku I had to contact muridzi mukomana anga achishanda nebis consignment anonzi Tinashe. Then Tinashe anga achijamba achiti haasi kukwanisa kuonana nemunhu because of my threats and all those things. Ndaingopa feedback kumuridzi wekago. People they must not talk zvinhu zvavasingazivi because ini ndindaishanda nemuridzi wekago. Munazonzisa. Ndauya kudaro. Ndakapfuura ndikauya kuno kumesina. As I'm talking to you right now, Smeli, ndiri kumesina. As I'm talking to you, sezvautaura tari kuti tiri kukonzwa kunzi ana Zanele vari kuNazarozala vari kumesina. It's true, tiri kumesina. This is the 3rd week tiri muno mesina. Takamirira kuti everything has been done. The reason why we are not updating those allies utanzi tinotupa tinothreatena. Ngaonze ma-V11 ngavakusendere ma-screenshots Smeli ekuratidza kuti vakatukwa neni. Ngavakusendere ma-screenshots kuti apa takatukwa naZanele takanzi isusu this and that. Ngavakusendere ma-screenshot achona. Ndauya kunoku kwachona takazosangana ndashanda I tried to do this thing systematically paborder. And then it was so difficult. Panguwa yo ndasikatombozia munhu anonzi Rozala, ndasikatombozia munhu anonzi Hillary. I didn't know any of them. Ndobva ndaenda kuZimbabwe. I was preparing to go back to take Smeli. Muridzi wekago, I'm going to send you my screenshots. Andisendera message. Kune munhu akati Hillary unomuziva here? Ndikati handimuzivi. Zvikanzi he is claiming kuti he is the owner of the consignment. He is the one who was doing the consignment namusi. Ndikati I don't know anything. Zvikanzi mina ndikupe nhamba dzake utaure naye.
sismed ndikati ndisendere Camel because kana consignment ikapinda vanhu 2 it means we are going to lose everything. Camel yabva ndisendera namba dzemukomana yeye mukomana yeye ndakamubata but amufona ndachiri kuZimbabwe panguva iyoyo I think it was around March zvikanzi nemukomana uyoye indinonzi Hilary Makiwa so ndinanga achiita consignment ndikati iwo namba dzedu wadziwana wakazopinda sei pakuita consignment akatota was helping my cousin anonzi Rozala ndikatipe namba dzake banana Rozala uya haasi mugroup reSA consignment ndobva ndamufonera Rozala wachona chii chiri kuitika abva handitsana kukanzi ndakangodzwa kuti makauya vanhu vaindinyima manhamba enyu ndakanzwa kuti kune mukadzi akabva kuteka akatumwa and the like I was looking for you I've been approaching Camel ndichichauzwa kuti ndinokuwanai sei saka nhasi ndopazondidaira Camel ndichinzwa matauro akaita mukomana ndakaona mukomana anga achiziva zvaari kutaura ndobva tati process yachona yakaita sei yakati omei but haisi kuzotitorera nguva ndobva ndatanga kushanda nemukomana ye that was muna March ndatanga kushanda nemukomana yeSismeli muna I think it was around mid-March or so if I'm not mistaken penalty certificate rabuda penalty certificate rauza kuti aida kupinza zvinhu zvisiri pamutemo I was scared kumupa mari because nandisingamuzive bandaenda nevamwe vanhu kukagu kunozwi kubhodha ndaenda nevanhu vandakaenda navo ndichida kuti titese tibhadhare tega isusu little did we know kuti zvinhu zvebackdoor ndasanda kuziva kuti zvinhu zvebackdoor zvinofamba sei we messed up the whole situation zvikakanganisika kuti titadze kubhadhara by that time vanhu vaita this consignment nemukomana yebva varamwa vatomboita step aside but tagara the whole month of April kupera kwaMarch naApril ndopakazobuda enoti what do you call this ndopakazobuda certificate reclearing reduty ruri kunzi 188 kana vachitaura kuti vakabhadha 188 Sismeli they are actually lying ndavabvise yangu neazala yamabhoxi edu okay iwo une mabhoxi aripowo ipapo une mabhoxi aripapowo ndine mabhoxi angu aripo yes okay saka mamakatenga riri kontena rose asizi kontena here unongotenga kawoendesa kukago saka zvaingopailiwa kukago mazuva iwayo maflights aikanzelewa saka murizi wekago bati ndakusenda zvinhu vhaya Zimbabwe mukunazonzwisisa saka munomwanika nemabhoxi ake zvakangobatanidzwa zvo zvakadaro it's about 53 mabhoxi you understand saka tadaro akabhadhira mari murizi wekago akazoramba kubhadhara akaramba akati ini ndichazobhadhara mari dzese kana mabhoxi abuda ndobva okay guys toita sei vanhu vataiweterana tese kuti mari iri kufanira kubhadhira pamunhu i100 rand per so iwe kana ine 20 kgs 2000 rand kana ine 30 kgs 3000 rand zvimoenda zvakaita sei zvimoenda zvakadaro okay fine mari bva yaungana but auya kuno Sismeli that was kunana 8 May tozobhadhara kuno mari takabhadhira musi wa12 May if I'm not mistaken akabhadhara mari ndimusikana anonzi Rozala nechibrother yake inini I was not there vabhadhara mari zvikanzi mangwana Thursday moya motora chii vakaita paperwork yese Thursday moya motora release form okay fine Thursday takasvika takagara sisi hatina kuwana release form Friday tikasvika takagara hatina kuwana release form iyeye musikana ari kukufonera kutaura anga aine hanzvadzi yake yanga iripo muri kunazonzi akatobva kuZimbabwe we 3 by that time takamira release form Thursday and Friday but afonera agent because agent anogara kuZimside but amufonera tikati iwe ona vanhu vakuramba vakunetsaita sei kutipa release form chiita iwe uye wega uzotitorera release form because atikuita sei tauya Thursday hakuna release form Friday hakuna release form mari yeaccommodation kunoku iri kutidhurira because tobhadhara 350 per day ndobva ati inini chii pane zviri kuitika handikwanise kucrossa ndirini but amubhega Saturday yachona yatakamubhega akati alright tosangana zvekuma 10:30 dzakachaya Sismeli tiri pabhodha haana kubatika ndochimufonera akati ndiri pa14 miles hapasi kuita sei hapasi kufambika because bhodha rekuZimbabwe rakavhara saka ndakutopinda ndakupinda nemusango takagara Sismeli tagara kudaro around 2:03 ndipo takanzwa kunzi mukomana uye abayiwa muri kunazonzwisisa okay at first hatina kubhilivha ndiri seni zvangu pache zvangu ine handina kubhilivha ndakatongoti pamwe vakomana vasisi vanga vasina kuuya vaida kuti zvitwe iri Monday pamwe vari kuuya nemastories kwakutozoti tadzoka kuno kuloji kwakusenderawo mapictures ekuonekwa zveshuwa mukomana aita sei abayiwa hatichisina zvekuita that was only Saturday musi wa15 if I'm not mistaken Sunday but ndatoudza vanhu mugroup this is what is happening guys mukomana aita sei abayiwa let's pray for him hatikuzwa kuti situation yake iri sei Sunday ndikavanzwa kunzi akaenda pacritical you understand
I was supposed to take it the following Wednesday. I had to shift my ticket. But I shabasuri ndidzoke because neno ndine mabhudzi angu ari ipapo. Already I've wasted a lot of money. Mukoma agara muchipatara, I think for 5 weeks or 6 weeks, if I'm not mistaken. Takatere. No, but actually, guys, wasn't zorora and schools was shakanaka. No, but that's okay, fine. Abanachi Vanu Vaita now by the Valactor my radio storage. No, about Patefan or Trash, I told you, say, at Nabutorashi, Sismelish, my dish from a border, you know. Okay, fine. As Nabuda, Abate Kune Maris, Kuti in the Tokem the approach of Anoka. I found it difficult for me to get it, guys, who don't mind because already Papa to any money gets passing. They got okay, fine. We have to borrow. Tano Queta Pereta Marush and Bazu, Titi Badar, Marit says and got Shidiwa, yet Juti Achon and Shidiwa, Nemarit and got Shidiwa water. Which is she say she would marry. They say it's smell. We paid it. I think it's last week. But they say everything. Release form. Unao marisisa choese. Ana agent. I was not agent. Tito is a shabuda. Acha not agent. Was Shrim Star agent? Yea, like Makio. I took one Jesus to collector. She smell. Was Shrim Star agent? Una on Caesar. I did not write a collector. Was Shrim Star money? Yea. Consignment irikuira mustarake. So on Thursday, takatosvika takamira akatoti ndikatisangana ina 11. But kundikana amenisha yangu itikana anga nyedze mafoni I can't remember vero chakaita kuti titadze kubatana Thursday atoti tisangane na 11 patafana kusangana. Atinazosangana akati okay. Tochisangana nasu wacho nanoda kuti kugoja kwakaoma kusipfurika. Iye ari kuZim site. Mukunatsodzisisa. Saka tangomira kuti akangoita through anytime kana mangwana chama box data tinenge tikangomawana I'm going to takakudza isismail kuti ndichakudza every step akangonzi wabuda ndichangokuudza kuti isismail mabox abuda saka iwozane lokuti release form mavenaro zvinhu zviri kuriliswa rini ndianaro inzwa izvesismail release form rine mukomana uyu agent mapepa makariona here release form iri saka haushuwa ayu kuti release form rakabuda kwakuti haakutaridzi here release form yacho iye munhu ye hello hatisati taonana naye takaonana naye last week chibhadhara zismedi tichibhadhara ndopatakapedzera kuonana naye chinobhadhara mari dzaidiwa alright bata wakadarudzanire timbodzo vari kukumbira kutaura taurai tinzwa Zanele unonyepa. How could you say you paid Mariedu last week? You still remember last week but one. Muswa 15 June iwewe. Wakafuyo wakaisa Hillary pa group. Waisa Hillary pa group yo kataura kuti Hillary ataure kuti chichirukuitika. Sisimena I'm going to send you all the screenshots yakaitwa ku group ku main group redu. Zanele Hillary akataura kati we paid Mariedu yes. Mira Zanele tinzwe. Mira timbozwa Zanele. Zanele chimbonyarara chimbonzwa vari kutaura ona Zanele uchataura watonga chimbotaura mwakanyarara ngavambotaura tinzwe imari dzedu handi iwo ukataura kuti Hillary akataura kati we need 20,000. Do you still remember I had to send them a voice note ndikati brother manyorerwa pasi zvinhu zvokutaura munhu uyu watengwa. Secondly Zanele unokanganwa zvaunotaura. Do you still remember kuti wakataura here paya uchiti matora mari kuna machonisa ukati matora 100,000 mabhadhara mari matopachiridza havana chiridza vari kuda zvinhu zvavo. Ndine mavoice note esandai kurecord I got them in my phone and awaitaura kuti makabhadhara zvinhu izvo wakataura iwo uchiti you paid this goods. That was muswa I think it was muswa before 15 Zanele mbomira apedze chimbomira apedze mari. And secondly you said iwo uri kutaura uchiti you paid 188,000. Rosala akatotaura akasenda message yatinayo namavoice note atinayo achisendera umwe munhu achimuudza kuti we paid 124,000 mubhodha. Saka 188,000 yauri kutaura uchiti nezuro makabhadhira 188,000 iripi. Thirdly une
takatoenda kuFNB tikanovharisa akaunti yake but hamuna mari muakaunti make, tikaenda kupolisi tikanovhunza kupolisi vakatitaurira kuti this is a fake affidavit. Mukadzi uyu anonzi Zanele Imbava akataura mugurupu kuti munhu anonzi Daphne, munhu anonzi Olga, munhu anonzi Sonia, they are not going to get their boxes because vanotaurisa. But inini ndikukudza Zanele kuti I need my 10,600. Pamusoro pe 10,600 ndiri kuda $869 yandakatenga nayo zvinhu zviri mubhokisi mangu. Handina kutengerwa hembe newo. Uri tsotsi. Munhu wese anokuziva tarisa pacommon section vamwe vanhu vari kutotaura vatisingaziva vari kutotaura kuti Zanele Imbava. Uri mbavha une utsotsi hwakapusa Zanele. Alright, mirai tibvunza kuna Zanele. Zanele, imimi Zanele mukudhila mira chimbonyarai vasikana. Zanele, iwo you understand? All I can say to you, my box akabuda sismelling shauya kwa muri chikuti my box avo abuda. Ndezvarini. All I can say for now. Ndezvarini. Aiwa kana zvinongoitana namangwana, even mangwana zvinogona kuti mabox atowana mangwana. But hona ka Zanele mistake yauri kuita. Zanele hona mistake yauri kuita. You are trusting this agent hona. I cannot complete it by sismelling, acha ari kuti release form rakabuda hauna kuona ni release form iwewe muri kungoudzwa nemuromo kuti release form rakabuda hauna kuriona release form saka zvozodi aiwa anzi nekazeni yake akumbira picture akuti amusendere ngamusendere muti forwardire release form ti forwardire iwo release yes baby uri sei kana sismeli pamusoroi kana vanhu vese vasina kuwana zvinhu zvavo ndindozimisira adresi yangu vanayo munondiindisira kujere ini ndina androchisa hilari kuzvinhu izvi kwete kuti Zanele dzimwe anotsamwa nokuti vanhu ava dzimwe nguva vanotretena vanotara mashoko anorwadza kutaura chokwadi aiwa ndafara munin'ina aiwa zvandafara iwo indatofara chinhu wani iwo munin'ina watora wazvisa pachimuchinjikwa iwo saka watiwe ndiwe Rozala handiti ndini Rozala. Alright, saka saka iwo uri kuti adresi yako vanayo ava kana iwo zvinhu zvisina kubuda handika iwo ndocha vakatsvaga adresi yangu vakanotsvaga adresi yangu tatatove kune kumesina because tiri kusita 3 weeks tikasvika musi wesaturday tetakwanisa 3 weeks tiri kuno kumesina saka vakanotsvaga adresi yangu vakaiwana vakatsvaga koshanda murume wangu vakanokuwana infact vakaudzwa nemukadzi wekuchechi wavari kuti mukadzi wekuchechi akandifonera achindibvunza kuti zvafamba sei kubhodha saka nyaya 125,000 yamuri kutaura dai makabvunza amaizimuti acho kuti yayo 125,000 yechii nokuti kana muchiti wairozara akakanobvisa 125,000 kubhodha hamusi kunatsokuisa zvauaaaaini Rozala madzimai chimbonyararaika nokuti Rozala ari kuzvipira zvenyu kuti don't worry inini ndinichaenda kujere ngatimupei mukana ataure Rozala uyu taura hako Rozala kuti ndinautamataura nasisi Daphne anonzi Daphne inandimuzivi ndongoziva kuti kuna sisi Daphne but kana ari munhu anonzi Evelyn nhasi Evelyn ndiye anopambadziwa nokuti Rozala Imbava asi the same lady ari kuvaudza uzvi kuti Rozala akada achipa maadresi angu nei ndaisi kuti ndimuzive ndaivachengetera mari yestockvale ndaigara nemari pasipepilo inosvika 200,000 yegore rese yekommunity yese kuti ndizoziva community ananhikiriyana uyu handisi Mbavha Rozala makabvisa mari alright imbomirai madzimai makagumbuka toziya makabvisa mari Rozala mari yatakabvisa iri risited takabvisa 197,500
mari 188,000 here kana kuti 197 mari yenyu imari kubvisa 188 eh chero group harina kutipa 188,000 group rakati pa 156,000 handitika moti ndo yavakaisa mumaakaunti makandobhadhara 120 rozana tine audio yako yawakataura Rosala une maslip here ezvinhu izvi saka nhasi reason yaita kuti tisaenda kuSMG kotora zvinhu zvedu imhaka yekuti anofanira kuti ainde nevanhu vesasi kuSMG hatiendi toga. Right, saka inini magudzi enyu muri kuti anobuda magudzi evanhu aya anobuda rini asikana right Rosala naNzanele madi kudai so handizivi Rosala naZanele madi kudai imimi since vanhu ava vari kuluza trust mamuri handika kuti zvinhu zvemagudzi izvi hakuna chinobuda madi kudzosera vanhu ava mari yavo imotora magudzi kana abuda mirai vasikana madzimai ekuteki imimi muri pagroup conference ko imi ava vanhu vari kumesina zveshuwa ka vanhu vari kume aiwa iwe izozela chimbonyararawo zvina iwe hani takupa mukana handiti muri kuti matii taura Zanele what I can do, my box I cannot tolerate those ladies. All I can tell you is my box it's okay. saka inini manzi Rosala manzi ari kubuda rini mabhoksi aya aiwa tikaneta toenda nhasi sisimeri tangomirira kuti anzi kukoka vanhu tofanira kuenda nevanhu vesars kunotora kunokwena yelo ndotokufanireka network yavo yakunetsa network yenyu yakunetsa That's all I can say. Mabox akabuda chapedzerana zvava kuti ende inini sisimeli handisi kuzotanga kupa vanhu mabox asina kuita damage control. That one
is a fact. I'm not threatening, but whoever, and never list them as Taiwan Wakaita. Aungambosiya kubva kuJoburg uko ezvinozvikuitika malooting tiri muno mesina chigara for nothing tichizoti hakuna chiripo. That's impossible. Hazviiti kuti ungangosiye mhuri yako wazogara munesina kuti nchu ari kubhadhara accommodation ndiani ndisu mari dzese dzemaaccommodation nematransport vachadzibhadhara mabhokisi kana abuda. You understand? Saka inini handina nguva yekuita noise nawo ndosaka vatira kwamuri because pandini I don't have time yekurwa navo. All I'm waiting for and what I'm fighting for is with my books abuda because they know I've also wasted my money. I've wasted my time because of this consignment. Saka mabhokisi akabuda vanofanira kutanga vaita damage control. Zvakuudza mangwana sisimeli mabhokisi aya ndokusendera mapictures. Vasati vaona mabhokisi avo vachatanga fanira kuita damage control. Vakaenda kumabhengi vakaenda kupolice for them to get the boxes vafanira kuita damage control. Alright, saka mangwana mabhokisi saka tutuze mabhokisi ma damage control vanoita kana mabhokisi achinge abuda. Saka uri kuti mangwana mabhokisi anogona kubuda nditi? Yes. Uyu musikana atosendera brother yake kuti aforward release form. Akaforward release form chakuforwardira kuinbox kwenyu. Aiwa tositumira sisi. Aiwa munotumira inizve kweni pane paninga vapa. Munotumira inizve ndoni. Kweni pane paninga vatumira. Yeah, no, it's fine, Sismeli. Ndechitaura nemimi. Rikauya wakafomu ndongoona wangu kuti ndongoona kuti fomu racho rauya kweni ndingagova pafomu zvadi. Ndoona wakafomu kuti rauya. Then kana mabhokisi aungana potsvagwa manje way forward kuti zvoitwa sei kuti mabhokisi asvike kuvaridzi muchipuwa mari dzenyu dzamunodi dzamuri kuti muri kukweretwa. Yes, every cent andakashandisa ndichatoida. And vachada kuita damage control. That's what I'm telling you. The damage control vakaita I suffered bamuna February. Up to now, right now, I'm looting. We are surviving with 1 meal a day. 350 to Badrabano, cinema, sleep, cinema, invoice, everything. Sakaruta or Azonga, my box are good for each and every person who touches a box again. Shut off and to calculate and to wake a run, to marry the cat that take a chance and this. That's weird. After that, banana my box out. That was sick on as well legal advice. Kasika legal advice, which she say, shakanak. Yeah, I have parachaka basaka zvichiitika nezvokuti mati mangwana Tuesday, Wednesday nchakufonera zane ndiwe kuti mabhokisi abuda iri. Inini mangwana ndotokufonera chikuziva kuti Sismeli ndane mabhokisi andomiri kuti mundifonere wewe. Ndinokuti kana mabhokisi achinge abuda tovafonera ava vasikana ava vodzoka pano andika totati mabhokisi abuda asikana saka was the way forward makati vanhu vakaba chiti mabhokisi aya avepo. Vatovazivisa zvenyu kuti every cent Sismeli ndakambobudza motopanogara mavazivisa every cent rangu randakashandisa every cent rakashanda ravasina kubvisa ivo vakabvisa 150 mangi yega. That's it. Mari dzematransportation tichitama up and down maaccommodation. Aiwa kana magudzi abuda yoti magudzi abuda then tozosamuna vakadzi kuti magudzi aya amaita akabiwa aya abuda tiuya titangira ipapo then iwo zitangira ipapo tatingoda kuti timboona magudzi iko zvino timboona magudzi kuti magudzi adi magudzi eshuwa haana kubiwa magudzi aripo. Akabudisa 188,000 maoko make achitizanele ondo ndiani akabudisa 188 maoko ndiani kana toanabvisa ma 20,000 munhu wese anawo maslipu ake sihla neslip yake ye17,000 une slip yako ndeyemari 40 something thousand tinawo maslipu edu ya 53 zimbabva. Don't include mine. Don't include your don't include my
ndega. Andikuenda kwasisi peli hatikwanisi because hausikudayira makosi ega hausikupinda pa Zanele chiri kutika ndechekuti ka iwo wakavabloka handiti wakavabloka hausukugamuchira makozi avo handiti hausi kubata makozi avo Zanele hausi kubata makozi avo handiti so that we can be able to give her more money. She wanted to spend her money for 20,000. I don't respond. I don't comment. I don't say anything. I'm sitting. Chimbomi iwe Zanele chimbonyarira naye madzimai ko kusira mangwana mabhokisi akabuda ke mudi 3 months she's got the box. She got the box. We've been achinyarara chiimari yake asi vasikanamira ndikudzeika Zanele naRozala ite kuti mabhokisi achona abude then muzotanga kudhimanda mari yenyuwo nokuti honaika vasikanamira ndikuoneseika mira unzweka Zanele naRozala chinoitika ndechekuti imi muri mabusiness people handiti you are business people right now this live yatiri kuita iri kuochiwa nevanhu 1700 right imimi muri mabusiness people handiti mangwana zvinogona kudestroy for goodish handiti budisai mabhokisi akabuda then people will see kuti aiwa zvechokwadi vanhu vakadhileya kubhodha nenyaya dzekuti zvinhu zvazvo zvemagemu asi mabhokisi akadi akazobuda handika then zvinobva zvarabha zvachitaurika kuti muri bavha muri chichi zvinobva zvarabhikana then muita business renyu zvakanaka antimaona because zvinokukanganisa izvi zviri paindaneti hazvibvi zviri paindaneti hazvibvi saka nati munava muchiita business renyu mangwana tichitengawo kwamuri muchididi antimaona izvi 100,000 for the fake affidavit. Thank you. Saka muri kuti 100,000 yakaba yakaita imi muri kuti affidavit yakaita 100,000 imi. Problem iri kuitika pana Zanele naRozala Alright, ndonzwa newe. Mabhokisi edu vakatanga kumatengesa zvikazikanwa kugroup ndopa vakatanga kuti vanhu ava vasina kubhadhara but according kugroup hakuna munhu asina kubhadhara kozi vasina mari vakabhadharirwa nevanga vane mari. Saka muri kuti imimi mabhokisi akatobuda kudhara vanhu ava hafu yezvinhu hapachisina kwasara hafu ende hatichisina tiriko hanzi magudzu akamiwa vatakadai vasina mabhokisi vakazviziva sei kuti magudzu akamiwa magudzu anobiwa seivo vasati vazviona havasati
mabhokisi vakaziva sei kuti zvinhu zvakabiwa kustate warehouse. Mabhokisi akavhurwa haatitori pama1 zvakaoma. Hillary atiza akaenda ega kuwarehouse akatoona kuti magudzi akavhurwa akabiwa. Saka ikezvezvi the same Hillary yeye vakutrasta sei? Saka isusu tovatrasta sei kana tichirwa zvese izvi? Kana vachiti ivo magudzi akabiwa akapungurwa vanaona sei ivo vasati vane mabhokisi? Ipapo point. Right, mirai batai maka imwe WhatsApp yenyu ndofunga ndo yamuri kuseenzesa iyi. Senderai fake affidavit yacho yatakaenda nayo kupolisi. Vatendere audio yazanele yaRosala yeye yaitaura kuti vakabhadhara mari kubhodha nemari yakutaura pana statement kuti vakabhadhara mari 190 something. Asi paaudio iye aiexplaina ega achiti vabhadhara 125,000. Vatumire regai timbonzwa pane mumwe ari paline rimwe regai timbomunzwa. Hello kola dasora sei? Tachida kuti tichitaura 1-1 tichipanana mukanaka panyaya iyi. Inini ndinoda kutaura mazira angu andinoita nenyaya iyi because zviri kutondiafectawo neni kusaiti kwangu nekuti macustomers angu mamwe achona haachatokwanisa kuti atenge aode zvinhu nyezvinhu izvozvezvi. Chakaitika ndechekuda so Zanele akaenda kuna Camel cause takataura naCamel muridzi wekago. Camel akataura akati Zanele akati ane vanhu vaanoziva kuSouth Africa vanokwanisa kumubatsira kuburitsa zvinhu. Ndokuti anzi chienga unofonera vanhu kukonfirme kuti zvinetei kuti uye. Zanele arikunzi akaenda akati afonera vanhu vake vakati ngauye akatengerwa ticket rekuenda South Africa. At first it was supposed to be a secret yekuti Zanele aenda South Africa nokubusa magotsi. By then Zanele akaudzora kuti he is now going to South Africa kuti anobusa zvinhu. Audza vanhu ndopatakazoenda isusu tinobvunza kuna Camel muridzi wekago kuti why didn't you tell us kuti Zanele she's going to South Africa kunofamba nakuti ndobva kuti so no people they know. Tikati vanhu vakuziva zvanzi ndo zviripo Zanele akuenda South Africa. Zanele achisvika kuSouth Africa she was doing everything achitora mavideos ari ikoko achisenda achiti taakudai. Zanele akataura ari kuti vari kushanda nevanhu vemukati but zvinhu zviri kuitwa zviri straight. Mari ichange ichibhadharwa zvese zvichiitika zviri straight. So akatanga achipiwa mari dzaita kupa mari chakati potumirwa mari naCamel yobhadharwa ponzi pakudiwa vakomana vemukati vakuita nyaya posendwa mari yobhadharwa. Kusvika murungwe akazopedzisira ava nekusanzwisisa kuti what's going on nekuti yange yangoramba ichingonzi kuda mari. Saka murungwe ari kuti Camel ari kuti panga pasina any evidence inonyatsokuratidza kuti mari dziri kutorwa dziri kubhadharwei. Of which iye anga achiziti kudhira neSARS but the other way oti tiri kuita zvinhu zvebackdoor. Saka akazoti vanetsana naCamel ndobati inina mauro kuti Zanele ngaachibudisa mabhokisi I will pay kana zvinhu zvabuda because I'm tired of giving her money. Zvadaro manje Zanele ndopa akauya mugurupu akaudza vanhu kuti ndozvaitika vanhu vakashauda Camel vakapopota vakaita sei. Camel ndobva adini vanhu vakatukirira Camel vanhu vakabva vatrasta Zanele vakati let's just pay mari iri kudiwa painzi pakudiwa 188,000 yekuti pabhadharwe mari yekuSARS. Takanzi mari kunobhadharwa kuSARS. Zanele akataura nemuromo wake akati I'm going to pay this money into SARS account. Ndobva paburiswa mari vanhu vacontribute according nema-kgs avo. Ane 20 kgs aibhadharwa mari ke20 kgs, ane 5 kg aibhadhara mari 5 kg, ane 50 kg achingodaro. Mari dzedzoenda kunobhadharwa. Dzichingopedza kubhadharwa ndopa vakatanga kudhimanda kuti ko toda kuona ka-proof of payment. Ndobva pasendwa mapapers akasendwa mugroup ainzi ndo ma-proof of payments. Ndopa akatangira nyaka ipapo. Vanhu vakati mapapers aya yakati are not legit. Zvinhu zvefake. Even you mukazviona mapepa iwayo munototaura kuti aiwa mapepa yaandiwo. Zanele akataura iye akati no mapepa indangoita ekunofotokopa muintaneti yanga iri padhuze asiriyo ma-original papers. Saka zvinhu zvikubuda rini vanhu vamirira kuti zvinhu zvichibuda ndopakapanzi the guy Hillary Makiwa abewa nebanga. Ndobva pasendwa mapictures akasendwa chinzi ndiye Hillary abewa nebanga. Vanhu vaida kuziva kuti ari kupakanzi aendaswa kuMpilo Hospital. Pakanzi toda munhu anoziva nezvekuMpilo Hospital takatsvaga vanhu vanga vari kuMpilo Hospital ndopakazonzi achinjwa aendeswa kuprivate hospital. Because imi vanhu mukuenda kutaurisa saka tingakudze information yekwaiswa. Vanhu vakati no tongoda evidence yekuti tione zveshuwa Hillary akabayiwa nebanga ari muchipatara. But evidence haina kunyatsokubuda evidence inoita kuti because imari yatotaura nezvayo vanhu vaida kunyatsa kuti vaone umbowo hunyatsoadza step by step kuti vanyatsokuona kuti zveshuwa munhu abayiwa nebanga ari muchipatara. Nyaya dzacho dzaingonzvengwa dzasingabudi.
ilala azonzi abuda chii chiri kumisanzi pane vanhu vari mukati vakuda mari yakati pane vanhu vari kuzobhadhirwa mari yekuti izokaita kati zvombonzi nhasi SARS iri kuti sakati zvombonzi tikuita zvinhu zvebackdoor chinhu chebackdoor chatinoziva nesisimeli ndekuti kana munhu ati ndikuda 20,000 kuti ndikubutsei zvinhu zvenyu mari ichingobhadhara zvinhu zvichitobuda muchitopiwa zvinhu zvenyu zvichienda so kana pambonzi pakudiwa mari yechoko muhomwe yekuti gudzi ribuditswe mari yestorage inenge yakudiwa futi ndeyei ipo panzi pakudiwa 188 yekuti gudzi renyu ribude so storage ndeyei yakutaurwa because kukata manikini kuti muinde nekuti mabackdoor kuratidza kuti hamusingabvisa dzimwe mari dzakawanda mari dzinenge dzemastorage nezvimwe sezvinenge zvichidiwa ndo pakatanga kungonetsa and Zanele wachona anochinja mastatement it's always tomorrow hanzi Monday hanzi Friday hanzi Tuesday hanzi Muswaka zvinongoramba zvichingochinjwa pakazonzi futi pakudiwa imwe mari hanzi pakazonzi pakudiwa imwe mari ida kubhadharwa 80,000 ndatsvaga mashonesi anochipa 80,000 but achazenge akuida iri 100 in 3 days vanhu vakati kosei pachizodiwa kuiswa 20,000 pamusoro iyo mari ichikuzodziswa pachine mazuva mashoma akati no guys zvichaitika ndezvoti kana gudzi rabuda mari iyi kai munogona kubhadhara isina interest that is if kana muchinge muchiya kumuchibhadhara ipapo muchitora zvinhu zvenyu kana pasina izvozvo munetsinge makubhadhara neinterest ikabva yangonyararwa nyaya yemari iyoyo hatizivi kuti mashonesa wachona zvaakanga taura navasanyana pasi akaisa maaffidavit ake akaisa achichindoza vasaenda namashonesa kuti mari iri kubhadharwa in 3 days time but hatina zvombobva takazononzwa anything about that money takazonzwa Rozala kuti ndiye akazobhadhara 100,000 iyoyo nemari yake muhomwe of which vakatadza kubhadhara 25,000 yaipiwa kubhodha nemunhu wavaiti hanzi ndiye ane release form 25,000 rands yaakanga taura kuti ndiye ari kuda vakatadza kuibhadhara but vakazokwanisa kunobhadhara 100,000 yekudzosera mashonesi saka kuti zvinhu zvachona hazvina nyatsokujeka zvokuti kana iye murungu achitanga tozoona kuti zvezvi wake was not right kuti arambe kubhadhara zvinhu izvi anga atori right keno nokuti akaramba kubhadhara nokuti akanga atogara kuziva kuti mari iri kushandiswa and akataura kuti mari yaakatumira kuna Zanele is something like 8,000 akaikalkulata mari yachona yes yaakapa Zanele isina chakabuda and up to now akatsamwa zvokutoti tese marana ari muno makuna anoda kuonekwa kuofisi kwake and akataura akati Zanele achingopinda muno I want back my money akati I don't want to talk zvakawanda but Zanele achangoya muno I want all my money zvoti nyangwe iye kemo wacho kutongofonerwa kutotaura papapa dapo andokudza nyaya musati varungu avambokunipire anotaura nyaya zvairi akutoda 8,000 yake kuna Zanele inyaya yakatomumisa kuno tochitidzokedu kunyaya dzemabhokisi ekusouth Africa ikoko iringori mangwana vanhu vari kunzi vachasobhadhara mari yekuti hanzi zvisiswa ndokutezvo zvese zvavari kuita izvi vari kutoitira nekusaidi kwake ari kuita kusaidi kwake bhozi iye ari kutoziva paachabhenefita haangangofire maharaka she knows kuti achabhenefita something ndosaka ari kuramba achisa simba rekuti zvinhu zvibuke musi unoona aisa zvanzi vaenda kuwarehouse vaona mabhokisi akashota isataure but ane vanhu vanenge achota nawo mabhokisi ari kunzi akashota kuwarehouse taenda kuwarehouse vakaenda kuwarehouse vachinetei vakaona sei kuti mabhokisi akashota kuwarehouse samukoti tisineli ndo zvinozoita kuti vanhu vasopedzisa vakuti asika guys toita sei bhozi apa tokutomwa kuti tinenge tiri kutongovharwa takadini takangonyara animbozoni vanhu vanopedzisa vakutawo action saka ivo ngavaise umbowo nokuti vakataura vakati iye kana aita zvinhu zvanga zviri straight akati hanzi mari kubhadhirwa kuSARS akadii kutora akaunti yeSARS akaipa muridzo wekambani kuti pay this money muakaunti yeSARS akazobhadharira ega mari yacho kuSARS account right nosati inini I think inini regai ndivape Zanele uyu regai ndimupe nasichingani Monday mina ndimpe kusvika nemusi Thursday then I'll call you on Friday tichinzonyaya mabhokisi then akazondiudza kuti mabhokisi haana kubuda handiti mauyawo pano nenyaya mauyawo pano mukaitaurawo pano ka ini ndochingotangirawo apa kuti rega timupe chivhiki yacho because nyaya yemabhokisi akambonditiudze ini handimuzivi hangu Zanele I only know her through memo muzukuru wekomashiru memo ari kutekiwe because memo munhu andakamboshandisana naye saka pane pakambotuma memo pakambotuma Zanele kuno kwaari kwandiri kuno kwachida kuzotora zvinhu zvanga zviri kuno ndo pandakaziva Zanele handiti so nyaya iyi pane pakamboyashira kuti hapana nyaya yakaitika nyaya ikazoda idai angotsanangura but semunhu anga asingazivi nyaya yacho ndakangoti okay hameno nyaya kutaurawo hameno vana kusiyana nazvo tili kwazouya musikana akazouya achitaura kuti pane nyaya yakadai ndopati nyaya indoiziva ivani
munhu yakanenge kabhonitsanangurira but semunhu anga asina interest nenyaya yacho ndakanaingobvumira kuti but ndandisingazoti chii chinyatsoitika handiona so ndazonzwisisa manje inini sezvemaya pano mukoti ipo pakutaura kunzanzi pane munhu anga asina kubhadhara anonzi Nyasha vanhu vakanga vacreata group Zanel naRosala ravaiauctiona maboxes zvanga zvisingazikanwe nevanhu vanga vari mumain group vazobatwa chitsotsi chavo kunzi vane rimwe group ravakavhura ravari kutaura kuti mabhoxi tinenge tichitengesa 4.5 30 kgs ndipo vakatanga kubvunzwa nzi mabhoxi amamuda kuzotengesa mugroup iyi anga ari mabhoxi ani ndipo vakati panga pane munhu anga ane mabhoxi asina kubhadhwa kuti ranga asina kubhadhara skanzi kwamakadii kutaura mumain group kuti guys mari yari iri kushota pane umwe munhu ane mabhoxi asina kubhadhara sei zvaakuzotaurwa izvezvi ende makataura makati mari yedu yakwana hapana bhobhera pakataura kunzi mari iri kushuta pane umwe munhu asina kubhadhara chinoitika manje ndechekuti Zanele naRosala vari chinoitika manje Zanele naRosala kavari kutora this mafacebook live aya kuita jokuka vachazoona kuti this can destroy their business zvachose kunga kwavo kunogona kuzonetsa zvachose because pazvauya pazvabva aptiko zvino ati vakumbira svika Friday kusvika vanga vati svika kusura mangwana ini tiri kungoextenda kumadisa kuti Friday ka zvakasasvika Friday pazvinozopostwa takuposta ari mapictures nechi zvinovadestroya zvinhu izvi zvachose ende macustomers kana muripo mucomment section makanga matenga zvinhu zvenyu kuna aiwa ngai mabhoxi ambobuda aunganidzwe first tostangira ipapo ndisati toda kutora one step aiwa ngatite one step at a time hakuna legal advice hakuna legal advice ari kutaura tetsvaga legal advice because mese zvinhu zvenyu zvaka zvemukoto zvese zvaka zvemukoto makatobira SARS makatobira government saka zvokuti kwa legal advice chi wati mapurisa wati hakuna zvese izvo animaona hakutorina zvese zvezvo inyaya itsemeti yekuti tingatongozonzwisana futi mega pachenyu because zvinhu zvebackdoor mari dzamaifanira kuti mubhadhara imimika asi dzamakabhadhara zvinhu zvese zvakaita nebackdoor zvese handimaona saka zvinhu mogonzva kurado zokudzokerai futi mese handiona especially ivo vari kufambira nyaya idzavo havana zvokuti kwailiga because ndo vari pafront nenyaya idzi zvinodzokera kuti one kutanga kuverifya kuti chii chakaitika sezvo vari kuti zvikuda nebackdoor zvikazonetsa zvikadzingisa vanhu mabasa saka zvelegal advice hapana but nyaya iripo regaititei one step at a time mirai mabhoxi atanga abuda mabhoxi akabuda then todzokera nyaya chito right tizane mabhoxi abuda antika chitipo maauthentic receipts ezvinhu zvakabhadhara matisisi anoauthentiwa guys anotariswa kuti matisisi efake kana kuti ndeyekunyepa handimaona kana ari original then motaurirana kuti auya masteps todini handimaona kana ari waefake wanongoudza kuti masisi ako ndeefake then totangira ipapo I think waiko zvine zvingatimupei time yachona svika neFriday then tozomufonera because chokwadi havafi vakaita business zvachose vana ava unless vakuchinja line rebusiness ende unoziva kuti kungogara kana usina kuzvijaira zvine social media izvi kuzongopostwa uchinzi mbavha chidi wakungoti ukaguguliwa kugoogle anozizanelane ameno ukagoogle saka ndopandoda kuudza vacustomers enyu ari mucomment section aka vakatenga kune vanhu vese vari panapa anditika kuti guys kana makatenga zvinhu kuvanhu ava havana kukudyirai havana kukubirai I think you ndo nyaya yavauya nayo nhasi stopai kumboti hanzi hatichashandi nemuri papa makadyira mari zvinhu zvenyu ndo zvakabatwa zvinhu mabhoxi magudzo ari kutaura kwari ndo magudzo acho saka musazomanyira yenyu kunoposta ava vakadzi ava vamuchivaisa kune magrupu takabiko takadii it's a very legit story nyaya yacho ndiyo iri kutaurwa handimaona iri kubhodha pamusoro isisimeli ndinoti pane vamwe vakatopostwa mumagrupu izvezvi nenyaya yemabhokisi waya ari kunzi akanikina waya ari kunzi achiripo kune vamwe vakatopostwa already vakatopostwa ndofunga 2 months back nenyaya yezvinhu izvezvezvi zvoroti izvozvi vakatovakanganisa futi basa ravo vatoripo palive apa vanhu ivavo vakatopostwa nenyaya iyoyi asi vachitaura kuti zvinhu zvenyu guys zviripo zviri kupota saka zvekuti vanhu vakaenda kwavanoenda vakanoposta isi mhosva bhosi vanhu vanga vamirira kwenguva yareba but now they know kuti havana kubirwa zvinhu but now they know kuti zvavana kubirwa zvinhu zviri kubhota they know handitika ndezvatoti tingavambomira kumhanya kuti takabigwa vasati vanyatsobata chokwadi now its confirmed zvinhu zviri kubhota havana kupiwa zvinhu vanhu saka its wrong kumanyawo futi kunoposta munhu kuti takabirwa tikazodai zvinhu zviri kubhota handimaona ndofunga nyaya yavazoinzwa nhasi yabuda pachena kuti bvu apa vanenge vaposta vanhu saka zvozoita sei hanzi ndaida kuroorwa nasonya kutiwa andaida kuroorwa nemufesi akatojamuka nenyaya iyoyi
yemari dzemaboxes zvinogona kurambisa because Friday padhuze padhuze aiwa Friday padhuze ndipeyo kusvika Friday right tione ndipeyo kusvika Friday tione kuti zvinenge zvafamba sei kuti panenge pane chite chabuda here tositangira ipapo rega mabhokisi atanga abuda tinzi mabhokisi aya abuda then totangira ipapo taitangangomira sisimela hapana chakaipa alright no problem ndiri mugroup renyu saka ndichingozokudza kuti haufa alright sisimeli matabasa alright iripo guys toda kuti vanhu ava vawane zvinhu zvavo ngatimbomirai tione mabhokisi atange abuda first antika mabhokisi akabuda kana mabhokisi akabuda then totanga kutaura kuti haufa handiti vari kuti vari kubhandi ivo right now vari kubhodha here guys handi vari kubhodha here vana vari kubhodha ka vana vari kubhodha right now saka vangana uyu zanele anogara kuJoburg kumesina kwavari ukoko vari kumesina kuti zvidi inyaya dzemabhokisi kana kuti vari kutengesa mabhokisi acho handisi kuziva saka inini I'm just going with their word rekuti mabhokisi anogona kubuda nhasi mangwana kana kusera mangwana indozongotiwo kusvika Friday then kana achinge abuda mabhokisi tochitanga manje kuti vachitaurira nevasikana kuti zvofamba sei mabhokisi acho since iwo uyu ari kuti ari kuklema kuti ndakabhadhara dzimwe mari handimaona ava ari kuti simari dzedu takatobhadhara dzakwana kudhara totangira ipapa as long as mabhokisi aonekwa kuti mabhokisi abuda yelo Hi, Sisimele. muri sei Ndimbo muri sei ndikunzwawo nyaya iri kutaurwa. Inini hangu neexperience yangu ndinoitawo zvebhizinesi iri ndinotoziva zvinoitika pabhodha apa. Zanele she has got a lot of things to explain. Anikaumba vakatoita because kazhinji zvinhu zvikasvika pabhodha zvikabatwa akasisimeli like zvinotoya kana tombota zvauya nemadrivers kazvinobatwa kana vanogonotobatwa kana midnight handiti utodzonzi zvinhu zvakutorwa vanhu vanotoavoida kuti zvipinde mumaoko evesadza akawanda anogona tokuti ndoda 15,000 ipapo handiti then usiku uhwo munotoorganiza nadriver zvekuti motomisira mari unotora paFNB yekusheuya ovapa hard cash havatombodi mari dzenyu mumaakaundi or whatever vanotoda hard cash saka taura kuti kana vari kuti zvinhu zviri kunzi zvakabatwa pabhodha hakuna zvinhu zvinobuda pabhodha to be very honest kana zvakatobatwa zvaenda hapana chinobuda ndochokwadi ndinozviziva because I'm in this business kana zvatoita vanogona vakatodhisa the very same day zvinhu zvikatobuda zvikaenda hakuna madhiri eback door anonzi zvichazobuda after 2 months 3 months that's a lie ngavataurawo chokwadi vanazanele kana vari vakatora zvinhu kana kuti to be honest hakuna zvinhu zviri kucustoms right now zvinhu vanogona vakatopiwa kudhara from my experience zvinhu vakatopiwa kudhara pavakangotonyora ipapo wobva vapiwa zvinhu and for sure yes kunogona kubhadharwa mabig amounts akaita sana 10,000 15,000 zve188 izvi atokwatowo kunyeberana to be honest tinodhila nemadhiraivha vanotigira zvinhu izvi and zvinhu zvavo is it branded stuff or non branded handizivi ndofunga zvese mamixed kana mutori nemabrands hakuna chinobuda to be very honest kana mutori nemabranded goods hakuna chinobuda its just I think vane nguva yekutoti 24 hours or something yekuti muite action besides kana izvozvo nguva iyoyo yatodarika hakuchina kana chinobuda saka its either vanazanele vakabhadhara mari zveshuwa vakadhiza vakatopiwa mabhokisi akasobuda kare hakuna chinhu chinobuda pabhodha after 4 months that's a lie kunyepa chaipo especially kana mami nemabrands munhu imomoka simeli handiri kunyeberai tinotosanganawo nazvo tinotozviita every 2 weeks or whatever tinawo matambudziko akadai so nemadriver and whatever vanototaura kuti sisi zvinhu zvenyu ndinazvo but ndabatwa pano pabhodha toita sei vanhu ava tinovapa kana ma1,000 ekufamba nawo for case saka havo vanazanele to be honest havo vari kunyeba and zvinhu vanenge vakatopiwa hakuna chinhu chinoendwa big dog kusadzi chinoendeswa after 3 months that's a lie vari kunyeba zvavo ngavataure chokwadi right amen chokwadi because apa
ndatomoti ndifone because inini I go through the same every after 2 weeks or 1 month or whatever. Panenge pangoitwa munyama wekuti customs inogona yabata zvinhu. Tinotofonerana nematruck drivers edu etinopa zvinhu nemadhiraivha emabhazi etinopa zvinhu. Nyangwe dzitori na 3 AM vanotokufonera system kai chinhu chakabhondoka kunoku. Okay, mototaura nemapolisi office aya ototaura kuti haasisi 2000 mukutanga uruziva zvinhu zvako zviri kupisa. Otokuti alright chiri pa 10000 tinomitsira driver 10000 nema-e-wallet whatever kuti akwanise kuwithdrawa pamisi napayapa. Odzoka otopa vanhu vecustoms havatombodi futi zvema-account kana zvekuti tokuitira e-wallet vanoda hard cash. Saka vana Zanele ngavataura havo chokwadi zvinhu vakapiwa vakatengesa or whatever. Hakuna chinhu chinogara pabhodha 3 months never. It's a lie. Mark my words, munozondudza hakuna zvinhu zvinobuda apa. Either vakatora zvinhu zvikudhara zvikabuda vana mai vakatovharwa hakuna 188 inobhadharwa pabhodha. That's a lie because muri kungodhisa police officer kana kuti namanager wake vanhu 2 hamuvapi mari yakadaro. It's a lie. Okay. Yeah, ndo zvanangoti hangu ndicontributawo zvangu sisineli semunhu ari mubhizinesi akadai kuti semunhu futi anoziva zvinoitika pabhodha akanyanya yezvinhu izvozvi. But kana mavine ma-branded staff, these guys must just now forget about it. Right. Yeah. Yo, thank you very much, Kola. Thank you a lot. Thank you. Right, guys, hanzi kana mine ma-branded staff kanga maiti zvinhu zvato zvichadzoka kuchina plus Kola vakutaura from experience kuti hakuna zvinhu zvichabuda after 4 months. Takungozivawo hedu asi tongoti vose vanhu vaita promise yekuti Friday chirega timirire Friday tigonzwa final yeFriday. Hello. Yes, Simon. Muri sei? Mushe, yeah, I would like to agree na Kola pakutaura. Zvinhu zvikabatwa on basis yekuti zvinhu zviri ma-branded goods zvabatwa ne-counterfeit hazvirirwiswe as long zvatobhukwa chete kune customs kuti zvabatwa zvinhu zviri fake hazvigoni kuzoriliswa. Zvinodistroyiwa zvinhu izvozvo. Imwe chenda kubhodhe? Aiwa tinotoitawo zvekutengesa tichiyambudza zvinhu. Alright. Saka totoziva kuti ndikatobatirwa chinhu changu chikanzi chifeki iAdidas ichi chikabhukwa chete kubhukwa necustoms kudai so chinhu ichocho hachichaririswa. Saka zvekuti zvida kuti zvinhu izvo ende kana panzi pari kudhiswa mari yava kutaura yakawandisa zvingaiti mari iyo yakawanda. Saka panyaya yavo yese haisi kuita edap pane chitsotsi chakawandisa zvekuti mukanyatsotiona zvakanaka panyaya yekuzogadzirwa zvemacounterfeit affidavits hapasi kuda marisiti. Vari kutaura zvekuti takasika legal advice hazvisi kubatana pamukazibatanidza nyaya idzi. Tazviona hedu. Saka hapana maburi. Saka vanhu vachiita zvinhu zvavo zvakavharwa. Vakomana vovharwa mabhokisi vovharwa 180 150,000 vakomana. Ndo zvinoita apa vari kutorwa imwe mari bhozi kubuda kwezvinhu zvizvi dai zvakabuda kana zvazvitsotsi hazvifanira kutomboraramo. Zvinoponga kuti maita nhasi the same night zvaitorwa naambuya avo the same night zvotobuda zvotoriliswa. Zvikarara shift ikachinja zvabhukwa is for good zvanyura. Saka kuti vaziva zvekuti paita mamanzi paita zvakati zvichazobuda pane munhu ari kudai pane agent haagoni kumirira zvinhu zvasizwa zviri ma-branded goods zvichinzi zvabatwa necounterfeit hazviiti. Agent basa rake nderekuprocessa zvenyu modeclare modi chete. Kana nyaya yatodai so panongodhira nemunhu abatwa zvinhu modhira nemunhu ari pajuti panguva iyoyo kana madhira naye momutiza mari yake asati atochinja ship anofanira kutomeka sure kuti zvinhu zvabuda zvarelease. Saka kuti zvinhu zvizonzi zvazogara mumwedzi yakadaro zvichazobuda futi hayi kanganwe izvi. Right, thank you Andradzi. Vangatoramba toburitsa tavaraini vangatoramba vachiburitsa mari vachihwa mari but hapana zvinhu ndomutuzenzangu izvi.
Thank you, Angas. Thank you very much. Thank you. Alright. Right, guys, and I said about your commentary. It wasn't the Mirror Friday. The Mirror Friday. Send out your comment. The Mirror Friday. My box and good. My box and do so comment Friday. And mona ndika comment and asashnya so buda in case my box akaitamira kwa kabuda handi mashona. Sika gaiti mo mirror tip my box ngadi aone kwenye Friday. Akabuda ne Friday my box. Then we can be free to comment at sina overrun nesho zokuti waone zvinhu zvako kana zvabuda nditika ndikaiti mbomira tione hello kola murisei asitsimirelide ndinopuwa mutusheni dzangu good akuna sisimeli zvinhu zvikatorwa nesazi kana atori mabrand inenge yatova court case let's say pane LV pane Nike pane chi mabrand ese iwayo anotokwanisa kukoti zvinobva zvatonopiswa unotosainiswa mafekika munenge muchitengesa anzi macounterfeit saka ivo kana mabrand avakatomixana kana especially game rekutengesa vakawanda vachina vanenge vachitengesa especially matosks aya emabrand mazivhesa aya avanotengesa anenge ari mabrand most of them saka hakuna good riri kutombobuda ndotokuudzai vasikana ava kava nyaya yavo aisaida kubva atichaziva manje kubva kuna unzani kusvika kune iye anonzi akamborohwa nembavha akaita sei mari yakadyiwa kudhara vanhu vanga vachitoshanda vese vakatoonawo mabharanzi avo kuita sei ekutodyiwo mari saka hapana kana bvudzi richatombobuda ngaiwa ndokugejera hazviite saka tinotomaitawo madhiri wayo notozviziva bvudzi ravo rikabatwa ngajakavanna bhudzi vabva kuendawo kuti ukangobatwawo bvudzi rako chete kana zvaakubuda zvana mafomu dzavanga wakutaura zvekakazobuda fomu rakati zvinoto ende customs haiite kuti igare nezvinhu zvako mazuva akawanda because vanokubhadharisa storage. Alright, no, thank you very much. Indrungo batwa mabrands mabox anogona kungobuda regai mboona. Alright, Kola, thank you. Guys, ini ndichine hope yekuti mabrands mabox anogona kungobuda. Sure, kokana kabuda achibva kudzimba dzevanhu handichi kubuda. Mabox akabuda achibva mudzimba kana tikangozonzi mabox aya abuda aya. Handichi kubuda kwemabox kubuda chita zvinabasa tabuda sei as long as mabox abuda. Handimaona. Kukananga akatochengetwa samwe utunzi mabox aya abuda. Saka ndichiri kuhopa kuti mabox anogona kubuda. Handimaona. Then vanhu vakaona chi zvinhu zvavo. Handimaona. Kana titi kubhodha chichichi right kubhodha tongoti akadi asanogona ngobuda mabox. Handimazvona. Chera akabuda achibva mudenga mabox kubuda. Akabuda achibva mumba mabox kubuda. Handimaona. Akabuda achibva kwabva kusango kubuda chete kwemabox. Akabuda achibva kubhodha kubuda kwemabox. Chatingona chokuti vanhu vaone chi vaone mabox avo chete. Saka ndichiri kuhopa kuti mabox chi anobuda. Guys, imenya muchahopa kuti mabox abudi hakuchina ini ndikuti mabox anobuda apari papo pacho paakaisiwa paari pakore papo achabuda mabox anditika achabuda mabox. Saka ngatimbomirai timboona kuti zvinofamba sei notingamanya kuti kuchina mabox tikavharira vana Sonya mabox ava arimo momo. Saka regai mabox aripo mabox achabuda sezvo tavimbisiwa pano kuti aiwa mabox aripo anobuda ini mabox aripo anobuda indo zvandoziva kuti vana vayadzisi mbavha. Handimaona havangamboiti mabox vanawo mabox achabuda kuita kuti vakadzi vese vava vagodiwa kuona mabox avo varuda mabox avo plus futi vagozodiwa vagozogadzisa zita revana ava. Handimazvona. Saka mirirei mabox abude. Indaudzwa mabox anobuda saka mabox achabuda. Handiti guys zvokuti abuda achibvepi ina zvina basa chero mabox vanhu vapuwa chi mabox avo. Handimaona regai mabox azobuda ndozviripo. Saka ini guys inside kwangu ndakazvimirira ndiri meli kudai aiwa mabox aripo mabox anobuda by Friday mabox vanenge vateta kutomaona mabox tata kutsvaga kuti right mabox abuda asikana pochitwa sei kuti mutore mabox enyu ndopa stage yatinenge tavi. Handimazvona ndopa stage patinenge tavi papa. Saka kwanhasi ndongoti aiwa mabox then koita Kithi Mpame mwana ya mbavha uya Kithi nanoda nyaya yake yakanangana naye. Kithi Mpame uyu wemafurniture mbavha yekupedzisira mbavha yekupedzisira bolt kata chaiye but zvisinei hazvinezi Kithi ndiri kudzokera vanowira naKithi Kwame hamene mumudzoti ndiri kudzoka nelife yake ndichauya nefirst life guys malives ari kufamba kumasoro irim light iri ndazvionawo ndakarisa mafoni apa. Saka pafoni apa ndanichizviona kana chikomena ndikatisa mafoni apa zvachinja
oh akusekerera ukadai sauzvione asi ukatisa pafoni unozviona ndazviona animazviona ndazviona irim light guys irim light ndoriri kudaro irim light ndoriri kuita izvi zvezvo animaona irim light so guys yeah iyeyu kune umwe unonzi Kithi uyu hanzi naAgatha is my friend ndanomudza kuti smell is coming for you ndichamitra live every week kusvika adzisira apa vanhu zvinhu zvavo kusvikira apa vanhu zvinhu zvavo vese chamitra live every week Kithi hauchafi wakaveza futi Kithi hauchafi wakaveza futi handimona handisandadotara zvadazanele kuzvine because radazanele ndichiuza kuti mabhokisi ari kuuya saka handisandadotara nezvavo mabhokisi ari kuuya handitika Kithi ndiyo ndikudotara nezvake Kithi kuti ndikuenda live yakanangana newe Kithi ndikuenda live yakanangana newe Kithi saka usatombotanga kudii atisatotanga Kithi tiri kushafamba tese vhiki by vhiki kusvikira wadzokera kunonzi kuhameno kwawakabva uko animona because hanzi gore rino muchamisa ndiwanzi sandi anondipamisa nondoonepi anondipamisa nondoona kupi wanondoona handifambi anondipamisa kupi koko vanondionepi kwavanondiona avamandimamisa chichesho ndinogwa zvisingatomboiti ndinogwa ndikudzi ndinogwa kuita semvumba kundimamisa marovera ndinoita madzokisera ndoita zvibhakera izvi kaizvi unozozviramba yekusisimela ndinogwa zvisingati asi ndingadondiinga nepfuti akatomutangira futi noti ndichatomutangira ndinoona karati yandinorova so gumbo randinosodza ndichikava munhu kusvika pamusoro apo padenga apo nganyarake asatombondari zvake Kithi mutapa rafi bekuti unondisvora zvisingaiti ndagwa naye ndikamumurudza pasapa ngape vanhu zvinhu zvavo tingasachisekerera zvina basa chikwai totlakurohwa ichi chatorohwei chatorohwa kara inonakati huha gore iroro mirai zvenyu muone hapana chakaipa mirai zvenyu muone nokuti ichiuita choti vanhu mbavha dzawanda kaisidarika vanhu andimona mbavha dzawanda darika vanhu ava vanhu vari kusitira kuzviitirawo chi upenyu hwavo vachizamba kurarama andimazviona so kungobigwa mari just like that kana vamwe voti kwai tikusapota vana kumusha voenda kunoita kunovhesesa zvinhu kuna Kithiko Kithi orega kudhirivhara tongomusekerera Kithi iwe chiwachetera live anzi naziva munoti asingai haiwa zvikatedzera zvaziva herewe katedzera zvaziva here ndongorega vanhu vachingotongonyarira shosho vanhu vachingoti kana nemiwo guys iko Sabina apakati iko Sabina ndotomuita saka Kithi I'm coming for you asatapedza newe Kithi because you need to deliver zvinhu zvamaive goko you need to deliver zvinhu zvemukadzi wekuAustralia Canada Australia unova tikutozvida zvinhu zvoende hapana no way no two ways Kithi uchakaura nesu tikuda zvinhu zvedu ipa vanhu zvinhu zvavo zvinhu zvavo so guys inda kuinda pane nyaya inonetsa nditaure guys nyaya yerepi iya guys inonetsa kuti ndinyatsotaura yemwana iya asi ni guys ngatimbonyatsotaurira naye guys muZimbabwe takaoffer 100 US apa ndati munhu ndambokusiya yangu ndichazokudzai nyaya yacho andika pandambokusiyai ndimbosenda kupai homework ndodati mutara muchidi muchivhura pfungwa dzenyu andika guys muZimbabwe munhu ari muZimbabwe taisa 100 US makambona munhu anoshaikwa ipo ne100 US makambona munhu anoshaikwa ne100 US makambobona munhu achichaikwa pakaiswa 100 US pastiketi munhu ari muZimbabwe munhu ari munharaunda unless aine munhu ari kumupa tip kuti kwaronga zvakadai ndikunyepa here kana chinyepa ichi ndikunyepa ntulisiti mai vari kwachienda mangwana kana mwari akasvika tefamba zvakanaka vachaenda mangwana because vasikana vai vakazozeza kuenda navo driver wekombi yakabva ramba tandingafambi navo vasina vamwe vanhu pane nyaya yandaudzwa nhasi iri kundishoka kuti nditange ndaitaura pano ndambotanga ndataura chi ndambotaura nefamily yacho vedu nyaya yashupi yamukutonetsana ndanguti ndataura nezvayo kubva kudhara ndakundotaura kubva kudhara nezvayo nyaya yashupi kubva ndataura Kithi pavha itsotsi Kithi aburitsi mari yangoburitsa $100 chete ndo yakaburitsa aburitsi mari anoburitsa $100 onyepa achiti ndichaunza imwe mari haunzi aiwa mukutofungira kure guys kwamutenda kure kuti anzi mari anzi mufundisi nachichichi
Hambosi kumbofungirawo here paseku apa. Aiwa ndikwanisa kuitaura mufaro page because ndabata nyaya. Paseku pane nyaya ndanzwa yani disturb. Ndambotara na maybe mwana first. Tozotangira ipapo. Chero tikaisa 1000 munhu uyu ari kupiwa pane zvandaudzwa ininika it makes a lot of sense panoda mbomiriwa pakadaro. Ndidambotanda bvunza namai venikikiri vemwana kuti avasi kutipa here mukomana uyu kuti zvinhu paronga zvakadai because pane information and disturb yandanzwa. So handisi kuti ndizvo zviripo guys. I'm not saying it's true. I'm not saying it's true, but I need to be sure first. I need to be sure first. Nataka nyaya yacho ndanzwa first. Because nyaya iripo inoita sokuti kuri kunzi amai vakambotifambidzanei nemuchinda uya murepist uyu. Because mukatasa nyaya yacho ine maburi guys. Kana makamudza chinzi takakwira naye mukombi vakamusiya achinda mukombi. Akatoya pakatutwa zvinhu pamba chaipo guys. Varipo chinzi munhu akuenda and they did no action. Imbomirai chazoya nenyaya. Chazoya nenyaya. Imbomirai guys. Imbomirai. Ini mondisiva ndika chimbondi trust imbomirai. Imbomirai nditanga ndafamba nenyaya yacho ndizokudzai. Imbomirai nditanga kupedza nyaya because pane nyaya dzimwe dzitobuda dzandisiri kukwanisa kutaura right now. Regai nditanga ndataura nefamily yacho first then ndozoya nenyaya yacho zvakakwana. Andimona. Aiwa vabereki vanambopiwa mari guys. Sababa vatori murima pana chavakutomboziva. Vabereki vanambopiwa mari. Ene muri zoti mwana yakarepwa last month. Mwana akarepwa last month ana kurepwa this month but nyaya yakabuda last week. Mwana akarepwa last month nyaya yakabuda last week. All along kutoti nyaya itozotaurika amene munhu akalikisa nyaya ku ayara kuti nyaya itozobuda kwese ididi kunoku. Yanga sina mbotaurwa nyaya iyi. Mwana akarepwa last week. Saimbomirai. I'll come back to you. Ndawana zvisere. Pane nyaya. Mingozivai kuti pane nyaya. Pane nyaya chaichai pane nyaya. Asi nchauya nchikudzai. Imbomirai nditanga ndapedza. Chiro varipo ndotaura chokwadi. Handisi makuhwa. Ndotaura imwe information itori detailed handisina kutaura. Handisi makuhwa. Ini ndotaura makuhwa here. Ndotaura zvinhu zvinenge zviripo. Plus kune iri detailed handisina kutoburitsa pano. Handisina kutokudzai. Ndingokudzai zviri kutaurwa sofa zvandanzwa sofa. Zvandangonzwawo zvimwe but zvimwe zvingori basi sina basa izvi but chaizvo zviri deep. Zviri deep asi ndazvitaura panai. Sandazvitaura. Zvinotori nema V11 ndinawo ma V11. Ndinawo ma V11 asi ndazvitaura. Nambotaura chini. Guys, ndichakudzai. Morarabo anditika. Morarabo bless you. Let's pray guys. Arunamata. Please, anzina team moita kuwana necuriosity. Don't worry. The time will come. And then inoziva kuti kana ndakuuya ndinoya nayo pa life. Andiite kuseri. Andirikudza kuti mina ndimbotsvaga. Ndirikuya nayo inodzoka pano ka. Ina ndinakita nditengeki. Ari muzati ina nditengeki. Ina nditengeki ka. Ndo pari tricky pa. Andisi munhu anogona kutengeka. Because unotoya kochunga tikutowira na simelika tokusvika kana ndasvika because chingoda kumira pachika tozunguka ndadzokera pa position. Ina nditengeki zvekudaro. Handisina kutengeka. Ndongomira pachokwadi. Amon, saka imbomirai tichangodzoka pano. We'll come back here again. Obviously. Imbomirai ndimbopedza nenyaya dzacho. Ndichadzoka nadzo pano. Pada tichogona kupinda naye muweekend handisi kuziva. Saka chimbomirai makadaro. Varunamata please monamata kuti mangwana zvifambe zvakanaka mai vai vakwanisa kuenda umba shupi. Please ngatinamate kuti transport ndawana ikai. Mangwana vakwanisa kufambisa vachinda kumba mangwana vainde kudheni. Please nokuti pekusvikira panga pavapo tanga tapawana. Asi Luluja langa ifoni yako seta foni yako ifoni yako Luluja.
ifoni yako lulucha lang saka toda kuti vainde mhere anzi are you feeding people tomorrow? I don't think ngatoburitsa usai wacho but tadzosera mufiriji nenyi zviri kuitika izvi. I don't think kuti vanenge vari mustreet. I need to be sure first kunofidha vanhu. I need to be sure first. Takatoburitsa usai vachiti tikubika makusenseni but ndagaya nezvandaona patv papa kuti unogona kuenda nechikafu wachibika wosvikuwana vanhu handikwanza hatisi kuda any magatherings. Mapurisa ari kurova saka vakangona vanhu vakaungana chete saka ndazvifunga kuti vanhu aya vanogona maka netension irimo munomhingikiri tension irimo muSouth Africa right now. Unogona kuwana kusina vanhu panambobuda masikati pepa ichini tiri kubuda pepa murodhi mamakati zii kana vanhu vakachifamba saka unogona kutambisa chikafu wabika. Let me be sure first kuti vadzoka mumarodhi then ndozoenda. Kana ndisina kuvaona murodhi panonetsa unogona kudi aiwa dadirai handiko ikoko zondiwari dadirai marangwana usandityire ikoko handiko ndosaka ndati handitengeki ikoko handiko ikoko handitengeki zvekudaro handitengeki. Kana ndisina mari kana ndakachiona kandongoya pamadhairi zvinotaura sikana ndakatochiona izvo zvisomchena ndakadai so ite muchibatsirawo mweya waMwari komunondibatsirako pane pamukandisiya hapana zvekutengwa haibudi zvayo handimaona. So guys, nyaya yatapiwa haina kuzombotaura chamwa takakugumawo papa kuchinzi musoro wakazodididi ameno kuwana ukuru ameno but haina kuzombofira yakataurika zvachose. Nyaya yatapiwa yakabva yangopera papa yakuti mbombombo haina kuzombofira itaurika kubva ipo nyaya yakangopera but isisi tiri kutobhirivha zviprofita zvakabuda pano zvatiri kutobhirivha zvokunzi musoro unenge wakapinda Joni umwe ukanzi wakaenda Mozambique pauviri iwo weJoni uyu neMozambique ndio pane one theory apa but tinyatsove sure vanhu vari kupisirwa mamota saka kugara mumba the best. So guys, mwararabo tobatsira zvakare nemusi wechitatu handitika mangwana ndigai ndimboswera ndichidzifambira nyaya idzi nendiri mumbasi ndichidzifambira hanimona nendiri mudheni angu asi ndichidzifambira pamunoona ndisiri online paya kana handimwa zana handisi kupinda mastreet then ndichingodzifambira ndiri mumba ndichingohwa vanhu padhairi zipati vanhu vese vanenge vachingoya nadzo ini ndichizvenyidzawo medzi dzangu ndichimboita 1+1 kuona ndizvo here zvekutaurika pazvinobuda here zvinoda here tichingonawo. So guys, mwavatabo handitika God bless you mese. I love you. Take care.